Muri yeZimbabwe tadzoka zvakare tiri pano paChibanda Media. Tiri muchirongwa chatinodaidza ichi kuti Bisho Reality Show. Muchirongwa chinechi tinenge tichitaura nhau dzebonde, saka vana vadiki havadiwe. Panyarikani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Chichemo chenyu chakasvika chamakatipa kuti ko hakunawo here vanhu vechirume vanoita zvekutengesa bonde, because makatarisa kumashuroko tine mavideos akawanda ataingoita isu vanhu vechikadzi, so makapa chichemo chokuti titsvagewo vanhu vechirume. Muenzi wedu watinaye zuva ranhasi, fesi yake takaivhara, haasi kuda kuti azikanwe kunzi ndiani, asi achatipa information yese yakakwana takatarisana maringe nebasa rekutengesa bonde randitika. Mukoma makasimbere? Ndinofara kana makafarawo? Aiwa, tinofara. Chekutanga ndoda kuzivisai kuti muri kubuda paTV asi fesi yenyu haisi kuonekwa, yakavharika. Chikungoonekwa imwe body yese iri kuonekwa, mwiri wese uri kuonekwa, but fesi ndiyo yakavharika. Saka muchasina zosununguka henyu kuti sanangurira tichifamba zvishoma zita musati penyu nekuda kwekuti hamusoda kuti muzikane. Ndinotenda. Chekutanga tingangodawo kuziva here kuti muri murume angava nemakore mangani musati pe exactly? Ndiri murume ari mu late 30s. Right. Aiwa, tinopanzwa. Muri munhu akazvarwa zvakaita sei takatarisa maringe nekuti muri mukadzi kana kuti murume? Physically ndiri murume pakuzvarwa kwangu, asi zvichibva mukati ndinonzwa kuti handisi murume 100% sezvingaoneke kana munhu akanditarisa. Right, ndo patoda kuti munatso donongodza ipapapo kuti mukati mamuri kunatsoreva ndemupi. Alright, ndingatsanangure nemashoko yanchiti kuzvarwa ndakazvarwa ndiri munhu wechirume, ndikakura ndiri munhu wechirume. Asi parwendo rwokukura pane nguva yaunotanga kudevelopa into a manhood kana uri murume. Ndonguva yandakatanga kuona zvinhu zvisina kuringana nekunga ndiri munhu wechirume, ndisingatarisi zvekukura zveuduku, uchikura uchifarira zvinhu zvakarerekera kuchikadzi. Ndakazoita imwe nguva yekuti panotanga vanhu munhu mwanakomana kuti akuita grown up into a man, puberty stage, unotanga kana kuti voice rinotanga kukora, the shoulders anotanga kuita broad, nezvimwe zvakandodaro zvinotariswa pamunhu wechirume. Inini it was vice versa. My voice was even extremely thin. Kana ipa vanhu kurinzwa kuti haraonazoita strong. Kunze kwaizvozvo ndakatanga zvekare kuita strange feelings. Kana ndichiti strange feelings, munhu wechirume ukatarisa munhu wechikadzi unofanira kunzwa a sense of attraction to a lady, but to me it was different. I had a sense of attraction to another man. So zvinhu zvaingonetsa nekutadza kunzwisa kuti ndiri munhu wai kana kuti murume akaita sei. And zvakaramba zvichiendera mberi kusvika panguva yekuita wet dreams. Ndaingogona kuita madreams ekuti unorota une munhu wechirume, and pavanhu vechirume vacho ndaisangorota munhu wechirume njike, ndaitorota vanhu vanonge vari handsome wane ndichitofungira kuti maybe if I can date this person. Ndo vanhu vandainenge ndichingorota pandaita wet dreams paperiod yacho yekukurawo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakanga zvichiitika pakukura kwangu. So chinhu chandakaramba ndichirwisana nacho pamakore ese ekukura, up to now ndiri kuzama kuadjustawo, but chinhu chandiri kunzwisa kuti no, physically ndakazvarwa ndiri murume but handisi murume. Asi zvinhu zvokuti even ndichitsanangura kudai munhu anogona kusanyatsonzwisisa kana kuti munhu anogona kutora achiti kuzviitisa, but ndichida kuzama kutaura zviri kubuda kubva mukati mandiri. Aiwa, ipapo tiri kupanzwa. Alright. Mati mukati makazvarwa muri munhu wechikadzi, so like hamuna feeling yekuda kurara nemukadzi. Alright. But ine kana chida kuita bonde nemunhu, nyango yangu inosvika nguva yekuti inotosimuka toita bonde. Imimi munotomboitawo here zvinhu zvakaita seizvozvo?
zvekuti munoona mukadzi motoita ubonde naye ichitoperformawo kana zviri nomo zvekuti munhu unokwanisa kurasa mbeu. Okay. Pakusangana nemunhu wechidzimai panyaya dzebonde handingazvitori semunhu ane dambudziko. Ndichidaro ndinozvibvira pakuti ndiri munhu ane mhuri, anogara nemhuri yake, ende vana vangu handina mwana wandakaita dambudziko kuti mimba ibati pavana vangu vose vari vatatu. Hapana mwana wekuuchika, asi nhau yandingade kutaura inogona kusanzwisisika kuvazhinji asi iri yechokwadi. Pandinoti handina feeling yemunhu wechidzimai, ini ndinenge ndichifunga mupfungwa mangu munhu wechirume wandinenge ndichiwirirana naye panyaya dzebonde kana wandinenge ndichifambidzana naye panguva yandinenge ndakarara nemudzimai wangu. Ndo pandinokwanisa kuita bonde rangu. Bonde rangu harina dambudziko, duration kana anything else zvese zviri perfect, asi nhau ndeyekungoti mupfungwa ndinenge ndichirekodha imwewo setup isiri paground, ndichirevera kuti ndegona kunga ndichitorekodha kana kuti ndichitoimagina ndinomwe munhu wechirume asi ndakarara nemudzimai. Saka mukurowa kuti nguva dzamunenge muchiita bonde nemudzimai munenge musingatonakidzwe, munogona kumuchitira kana zvokuda kumufadza kana kuti kudii? Pose pandinosangana nemudzimai, nekuti handina kurora by public demand kana kuti mafamily request, ndakatorora kuti ndinoda stability, ndinoda mhuri. Saka ndinozoona kuti it will be very bad kuti deprive mudzimai marital rights ake, ndofanira kusangana naye. Asi inini pache zvangu ndiri munhu wekuti handina chandinoenjoya pakuita bonde nemunhu wechidzimai, ndinozviita as a duty. Ende ndiri munhu wekutoti even mudzimai wangu asipo handina pfungwa yekuita bonde nomumwe munhu wechidzimai zvekare. Asi mudzimai wangu kana aripo, I would try and ndakadzidzisa mwoyo wangu kuti kana mudzimai wangu aripo ndichaita anotarisira kuti baba wangu achiita pamba. Ndozvoga zvandinokwanisa kuita, asi kunze kwaizvozvo hakuna mumwe mudzimai wandinoshuvira kana kuona kuti ndingade kuita bonde naye kunze kwavanhu vechirume. Saka alright, mudzimai anozviziva here kuti ndiwo mamiriro azvakaita kwamuri? Mudzimai angangove achifungira, asi chandinonzwisisa pamhuri yangu ndeyekuti upenyu hwandinorarama handina kurarama upenyu hwekuexaggerata kana kuti upenyu hwekuimitata life isiri yandinofanira kunga ndichirarama. Ndiri munhu akakurira parural setup, ndikararama ndiri murural setup kusvika ndipedze zvidzidzo zvangu zvekuenda kuchikoro ndisati ndatanga tertiary education. Kunze kwaizvozvo ndichizopinda zvakare muHarare ndichizoenda kuPoli ndichiita maprograms andanga ndichiita. Munhu wekuti ndakatora munhu wemunzvimbo mandakakurira wekuti anondinzwisisa pakukura kwangu, sezvandataura kuti ndakakura ndiri munhu aiva munhurume pakuzvarwa kunze, asi mukati aine imwe version inobuda kuti aiwa asi murume anonge mukadzi. So kwandiri zvakawa normal kuti vanhu vanongoziva kuti anoita semukadzi, anofanira kutamba nevakadzi, anoita zvinhu zvechikadzi. Ndaitonzi mainini kuchikoro, saka even ndichidanana nemudzimai wangu, mudzimai wangu ndakadanana naye kwemakore 9 ndisati ndachata naye. Asi panguva yesei munhu wekuti akasvika pakuchindinzwisa kuti no, ndizvo zvaari, anoita semukadzi, angafarira zvinhu zvechikadzi, but at the end of the day is a man. Tikanzwisana kubva saizvozvo kusvika nazvino handina dambudziko naye. Pfungwa dzekuti vanhu vanotaura, kwete kuti pfungwa, vanhu vanotombotaura zvekutombomuapproacha vachitaura matauriro avanoita, sekuona kwanenge vachindiita kuti sei uchigara nemurume anoita kunge mukadzi. But iye anotoseka, chaanoziva ndechekuti handina chimwe chiure chandinoita nevamwe vakadzi, izvozvo ndo zvaanonzwisisa. Asi kuti kunze kwaizvozvo ndinozoitawo kusangana nevamwe vanhurume, haazonyatsi kuzvinzwisisa because anongoti kana ari mumba handina dambudziko naye, ende kana muri nyaya dzebonde ini ndinogutsikana, zvose zvangu zvakarongeka. Saka munhu wekuti haazonyanyi kutsvaga zvakawanda pakuona kwangu, handingarambi kuti haazivi. Maybe ringave ruremekedzo rwaanenge achindipa, zvichienda nezvakare kuti kana ndiri mumba macho iye wacho
handina dambudziko randiri kumupawo. Aiwa, ndofunga ipapo manatsotsanangura panzwisisika. Tauda kushiya kudivi renyu, mati hamunakidzwe nekuriita bonde, saka imimi munonakidzwa nekuita sei? Ndoda kuti muedze kutsanangura kuti vanhu vanzwisise asi musinganyadzisire zvenyu. Bonde kana ndichitsanangura kuti harindinakidzi ndine munhu wechidzimai inyaya yefeeling, nekuti bonde rinotangira mumind setup yemunhu zvichidzika zvichicoordinata nemwiri wako nezvinenge zvichiitika panzvimbo. Saka ndikanga ndichiti harindinakidzi ndatogara ndatsanangura kuti mupfungwa ndinototanga kuisa another platform yekuti ndine umwe munhu wechirume wandiri kufambidzana naye panguva yandinenge ndine mudzimai already. Izvozvo zvitori stressful zvakazvigarira zvakadaro. Saka ndine munhu wechidzimai bonde harindinakidzi sezvanofanira kunge richiita kana sezvinotarisirwa nevanhu kuti ndo zvinofanira kunge zvichiitika pamunhu wechirume achisangana nemunhu wechidzimai. Then rimwe rutivi rwandingazotaure rwandinongati ndo pandinonzwisa kuti ndo mazvariro andakaita, ndinoti kana ndikasangana nemunhu wechirume ndinogona kuzosara kusangana pabonde asi pfungwa zvese zvako zvinenge zviri panzvimbo ende zvinenge zvichiratidza kuti zviri kufambirana zvichienderana zvichicoordinatana mune zvakanaka. Right, saka inini ndinoziva hangu kana bonde richiitwa kumunhu wechirume richiitwa nemunhu wechikadzi pane panoiswa kumunhu wechikadzi. Ipapo panoiswa ipapo isu kuvanhu vechirume hatina. Saka imimi munenge maakuzoita zvokuita sei? Panyaya yekuti tine sim 1, tine mukadzi ane sim 1 and sim 2. Saka handisi kuziva kuti kuvanhu vechirume zvinhu zvakamira sei. Munozoshandisa nzira yekuenda naye kutoilet here kana kuti munozoshandisa papi pacho kuti muite bonde racho? Pakuzoita bonde panoshanda zvinhu zviviri. Unogona kushandisa nzira yekurasana yatsvina kana pamwe pacho wanoshandisa wedre chinongo kuti blowjob, but bonde rinozongoitwa zvakangokwana zvinongoitwa sepanongoitwa futi nemunhukadzi. Sorry, anasanzwisisa. Saka anaonazanzwisisa, alright. Apo pejob apo right ndapanzwisa hangu ipapo. Ini ndati munhu wechikadzi ane nhengo yaanoiswa. Nhengo inoiswa munhu wechikadzi, isusu vanhu vechirume hatina nhengo iyoyo. Saka imimi munozoiswa papi chaipo chaipo? Alright, ndanga ndichida kuwedza kutsanangura asi matems acho anogona kuzorema anoreruka acho, asi nzira yandinoda kuzama kutsanangura ndeyekuti bonde mazuva ano mukaona muchiri kushandisa simu 1 sekutaura kwamuri kuita zvoga, chero even une munhu wacho wechidzimai unenge uchitooneka kuti uchiri kumashure nenyaya dzebonde. Mazuva ano nekuda kuadvanza kuri kuita zvinhu, bonde raakuitwa nenzira dzakasiyana ende vamwe vanotaura vanongoti kana dzanyaya dzebonde every open inongoshanda. Ndo zvandingataura, handingaedzera. Alright, every open. Alright, aiwa. Handiwanzoziva hangu vanhu vechikadzi ndovanozoshandisa mukanwa zvavo. Comment section musandipikise zvandiri kutaura ndochokwadi. Wada kutaisa 90 ameno more than 90% yevakadzi tikatogona kutoti 99.9 hakuna asati amboisa mukanwa. Ndochikwa chandiri kutaura ichi. Mungatuke mucomment section mukaita sei but mukanwa vanhu vanotoisa. Munhu wese anotoda kutombozvi experience, especially vanhu vechikadzi. Pane patada kunzwisisa zvakare kuti vanhu vechikadzi vanoenda kwatinoti iko kutouchline vachinotsvaga maboyfriends. Kazhinji kacho mwacho anotsvaga mari, vamwe zvinogona kunge riri shawewo. Imimi mune touchline ramunoendawo here rekunotsvaga varume, kana kuti nzira dzamunoita nadzo dzekutsvaga vangave varume oro meno? Mazwi acho ose anodzoka pachimwe. Touchline kana kuti pamunongaenda kuti kundotsvaga. Ini kurutivi rwangu ndingati ndinowanzo zviita online. Pane maplatforms ekuti munotosangana uyezve matosangana kana munhu achifambirana nezvauri kutsvaga. Pane terminology inoshanda ipapo yekuti unotoziva kuti wandiri kundosangana naye mumwe wangu.
ndo nzira yandinowanzoshandisa kana zviri zvekutsvaga mari zvekuita sex work. Ndinoenda pamaplatforms iwayo ende ndo paunokwanisa kuti usati watoona munhu muchiri kutotaura uri umwe ari kwake umwe ari kwake kana muchiita macharges muchibva machajana muri ikoko zvobva zvato munozosara usangana asi munhu anenge atova neclear picture yekuzoti munhu andiri kundosangana naye andiudza zvakati nezvakati kana dziri mari dzachaja pakuti tichasangana kana riri zuva rose imari yakati kana iri nguva pfupi ingave mari yakati. Ndo chinhu chandingangotaure pakutsvagana. Asi umwe mubvunzo wamada kubvunza wekuti une permanent boyfriend here? Iripo zvekuti munhu yeyu makore awanda kubva 2014 kusvika zvino tinongofambidzana asi ari munhu zvakare ane mhuri yake sezvandingori ndinowanzofarira kufambidzana nevanhu vane mhuriwo nekuti ini ndine mhuri. Izvi ndozviitira masecurity reasons kuti kunyange pamunoita nguva dzekusanzwisisana sevanhu vachifambidzana inenge itori relationship yakatokwana seinongoitwa dzamunongoziva kuti mukadzi nemurume vanotogarisana. Hamushayikwi pamunotadza kunzwanana nemamunofungirana nemamunoitirana shanje. Saka zvichidaro ukada kufambidzana nemunhu asiri married kana kuti asina mudzimai iwe uine mudzimai panogona kuzoita dambudziko rekuti munozovhurirana hombe. Saka mukafambidzana mose makaroorana pamapermanent zvinobatsira kuti mese munenge muchiremekedzana muchiziva kuti chero mukada kutukana munoziva nguva dzekugumira kana nguva dzafambawo unokwanisa kuzoti mumwe wangu anofanira ane mhuri ino ndagara ndine mhuri. Saka munozosvika panguva yekuti mune kakunzwisisana kwamunenge muchizoita nekuda kwekuti mese munenge muri musame bracket. Sleep over munoita mari, short time munoita mari. Ini ndiri mutengesi webonde asi kwete nguva zhinji. Nguva zhinji ndinowandira pakushanda semunhu ane mhuri ndichienda kubasa. Asi pane dzimwe dzenguva dzandinozomboita seside hustle yandisingapi hangu nguva yakanyanya. Asi zvandinoita ndezvekuti kana ndichiti short time handiwanzokuifarira nekuti ndinoona kunge isiri safe nekuda kwemasetup atiri zvichidawo nenzvimbo yandinogara. Saka kazhinji kacho ndikanga ndinowanzofarira zvemasleep over uyezve ndichitsvaga nzvimbo dzakati taramukei kubva pane mhuri kana ndichida kuita basa rangu irori ndingave kumba kweshamwari kazhinji kacho kwandakajaira zvakare kwatinonzwanana anenge akangofanana neni. Chandinoda kuavoida kazhinji mumalodges kana mabrothel andinenge ndisina ruzivo zvakanyanya nawo. So kana idziri mari dzandinoti ndataura nemunhu ndichiti tiri kuenda kusleep over usually ndinowanzotarisira mari inokwanisa kuita iyo $30 pamusoro pemari yetransport yatinenge tataurirana ndinozoda zvekare $30. Saka zvinhu zvatinogara tataurirana tisati tatanga basa racho. Kana uri mushort time ati amuwanzofarira handitoiti nezvayo kazhinji nekuda kwekuti ukati uti munhu short time pauchamuona zvokuti anongoya nenguva diki yacho muchiparadzana zvekare environment ingave isiri conducive. Saka sleepover yakanaka kuti ukaenda munoona kusvika pamba motaura henyu nyaya muchiona kana mamuvha muri kuona muchiita zvamunoita then mozoita henyu zvinhu zvenyu but vanhu vanenge vachitongoona kuti vanhu vapindamo varume vese vari kunzwanana vari kuwirirana mafriends nezvimwe zvakadaro. Asi ikazoita nguva yekungoti munhu apinda nguva doko atobuda kwauyazve zvakare mumwe izvozvozvo zvakutopa imwe pikicha yekuti chero waunenge uchigarisana nawo wanotanga kuita mibvunzo mizhinji. Saka ndakangogara ndakaavoida short time asi ndakangorara ndakungomira nesleep off. Tisingataure hedu mazita varipo here vamwe vamunoziva vatingati macelebo kana kuti vane mukurumbira vangave kana vangave vaimbi kana kuti vangave vachimaceleb muZimbabwe vanotombouyawo vachikukechai? Zvakanyanya zvokutodaro varimo vazhinji vanouya vachingotsvakawo maservices atinooffawo ivaya ndiri munhu wechirume. Asi pamwe pacho vamwe vacho vanozodzoka tofanana. Alright, ndingashandise izwi rekuti inini kana ndichiita basa rangu ndinenge ndiri bottom kana kuti ndino play a role ya queen.
So vamwe vazhinji vandinozoti zivei vanoda kuplaya zvakare role imwe chete iyoyo yekuva queen. Vashoma vandinoziva vari maceleb vanozoplaya the role of a king. Ndinofunga ndataura zvinobatika. Aiwa panatsojeka ipapapo. Panatsojeka. Saka ndokwa zvakawandira saka urati vanhu vakasiwa urati vanoita maitiro amunoita vanhu vakasikwa musikiro vanoita wakanyanya kuwandira kusaidi kwenyu. Kusaidi kwamunoplaya role yamunoplaya. Ndikapatsanangura ndingaite sendinonyepa nekuti zvinoda kuti siyanei nezvinoda zvakare vamwe. Nekuti mumwe anogona kuita zvose kuti ari mumwe chete anokwanisa kuplaya maroles acho ose ende variko zvakare vazhinji vakadaro. Zvekuti anonga achinorara nemukadzi achirarwa naye futi. Kana kuti anogona kuti achirarwa naye ari queen. Orara zvekare nemunhu king asi ari munhu mumwe chete. Zvinoitika zvakanyanya zvekare uyezve variko vakawanda vakadaro. Saka feeling yake inenge iri 50-50 kana kuti zvinhu zvinazomira sei? Nekuda kwekuti handisiwo mushangu dzakadaro handinyanyatse kunzwisisa kuti zvinenge zvichifamba sei. Imimi maita sekunge muri imomo because mati munorara nemudzimai murarwa nemiwo futi nevamwe varume. Kureva kuti ini ndiri bisexual. Bisexual. Kuti asi kunewe kuti anoattractwa kuvarume asi ari mukadzi kuvarume ikoko oita zvekare murume kuvarume ikoko ari munhu mumwe chete. Kana kuti ndishandise zwi rechirungu rekuti adapter rekuti anoita zvose panguva imwe chete. Ndozvo vandiri kuti vazhinji zvekare vakadaro. Panatsonzwisisika. Then mucommunity mamunogara umu hamunawo here kana vanhu vanombofungidzira kuti mukoma wangu wavanoita zvakadai vanofungidzira pamwe havanawo umbo uye kana vachifungidzira kana vakakutarisai imimi vanokutorai sei? Zvazvinoita chinokosha magariro aunoita musociety ndiwo akakosha paupenyu hwemunhu nekuti munhu hunhu. Kunyange ndikaita basa rekutengesa bonde asi ndikaziva kwekuritengesa nenguva dzekuritengesa handifi ndakaita dambudziko nesociety yandinogara. Pamwe pacho vanozoti vachiona mhuri dzimweni dzenguva wachizoonawo basa raunenge uchishanda vanozotadza kuchinzwisisa kuti imi zvamunotaura kuti uyu munhu wechirume anenge anozvitora semukadzi muri kuzviwana pai? Inga mhuri yake iripo, inga mhuri yake yakura, inga ane basa rakaoma risingatotenderi zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka zvose izvozvo zvinozosiya vanhu vaine confusion. Asi ni munzvimbo yandinogara varimo vanototi zvakatooma kudaro, vanhu vaine confusion iyoyo anotouya atorisetena achitokuudza kuti ndonyaya yandafambira, muchitosangana muchitoita nhau dzenyu. Asi handinyanyi kuzvishuvira, ndinozama nenguva zhinji kuavoida ende ndikange ndotozobvuma ofa yakaita saiyoyo ndinotora nguva yakati rebei ndichinyatsa kuda kunzwisisa kuti munhu ari kuziva zvaari kutaura here, nekuti pamwe pacho zvinoitika saizvozvo asi ari matrap shots. Alright, ndiri kupanzwa. Ameno kufunga kwangu hazvikwanisiki here kana kuti makambozama here, handinazoziva zvangu, handisi doctor zvangu, kuti feeling yenyu iwe one side, hapana medication inodiwa here kuti mungove murume chete. Kukura kwangu kwose zvinhu zvekuti sezvandataura kuti ndakatora nguva kuti nditozvinzwisisewo ini, asi ndakazotanga kuti ndikuti ndiwe nemental wellness iri right kutotanga kuzvigamuchira, nekuti handitarisiri kutanga kugamuchirwa nenyika kana kugamuchirwa nemhuri ini wacho ndisati ndazvigamuchira. So ndakatanga kutozvidzidzisa kutozvida kuzviziva kuti ini ndio zvanditori, ndio zviripo, hapana chandichashandura, nekuti ndinorangarira ndichikura kumakomo ndakanga ndisingadziki ndichirwisana nehondo iyoyi pasina umwe wandaiudza. Pamwe pacho ndaiva nekushinga kwekuti ndaigona kundorara kumakomo ndiri ndoga ndichichema nenhau iyoyi ndichida kufunga pamwe vamwe vachitaura kuti inenge iri mweya yetsvina, asi hapana chakashanduka. Kune machechi evanhu vanenge vaine mukurumbira wezvemweya, angava white sector gamenzi, amwe acho ariko emazuva ano
ema apostles aya emaningirikini, asi hapana pandakawana rubatsiro, nekuti ndaizama pamwe pacho kuita 1-on-1, pamwe pacho kumbozamawo kuti ukapindawo muaudience wondomira kana mafront line uchiti ndichabatsirika, ndichanamatirwa zvigoshanduka, but zvose hapana chakashanduka. Pamwe pacho ukamboda kuzama kune vanoitawo matraditional herbs, kunyange ndiri munhu akakura asingafariri hake zvokushandirwa kana kubatsirwa, saka pamwe pacho ndaizomboti asi mwoyo wangu wekuti haungofariri kana kuti haungotendi mukubatsirwa, asi ndaitoenda nechido zvokuti kana kupuhwa even maherbs acho yekunzi zvinobatsira zvinoshandura, ini chandinoziva ukaenda kundopuhwa maherbs kana kuti mishonga yechivanhu inogona kunzi inosimudza shungu dzekuda bonde, ini dzikatosimuka pandiri dzinotongosimuka the other way round, yerutivi rwandiri kutaura rwekutongodzwa kuda murume. Saka hazvina zvazvakashandura. Chero ndikapinda mufamasi ukatenga matablets ariko ma7 hours machi anotaurwa nezvawo, ukamashandisa zvekare zvinongoedzera the craveness for other men, not for a woman. Saka hapana zvazvakandibatsira. Kuchipatara wakataura vakati zviri mu blood system inhau yekuti unenge uine magenes echikadzi akawanda mauri, ende hazvina chinochinjika pazviri nekuti ndo masikirwo aunenge wakaita. Zvakangofanana nekusikwa uine uri dark in complexion, woti inini I just want to be light, isiri nhau yeku lightening lotions aveko mazuva ano, hapana zvawaikwanisa kuita kuti uchinje ruvara rweganda, asi ungatokwanisa kutongori modifier kusvibakwa rwakaita ikoko. Ndo nhau yandingangotaura kuti chinonyatsoshanduka chaicho hapana, nekuti kutosikwa munhu wakadero. Murume paanorasa mbeu anorasira amunenge wechikadzi, zvobva zvaenda mberi kwazvinochienda ikokoko. Saka imimi kana muchiita zvinhu izvi, mune makondomu amunoshandisawo here kuti murume asarasire mbeu, murume asarasire mbeu mukati menyu menhengo yenyu? Hongu makondomu anoshandiswa, iva angori ordinary evarume ivaya. Pamwe pacho ukada even rechikadzi unokwanisa kurishandisa uri munhu wechirume, rinoita kurishandisa zvekare. Asi zvakadaro kunyange pasina makondomu ashandiswa, hazvina zvazvinonyanyo kanganisa paupenyu hwemunhu kuti ungaite mamwe matambudziko. Kunze kwemashoma ndingaziva akaita semapiles ekuti ukaita friction yakanyanyawo zvichizodhipenda nekujaira kwako, unomboita mapiles pane imwe pain inomboitika. Asi haisi permanent pain, chinhu chekuti kunenge kuri kutoadjusta kune friction inenge ichiitika iyoyo. Kozoita zvekare kuti kana kuri kunzi imbeu dzaraswa, hadzina kuzhinji kwadzinongoenda, nekuti zinotongoti achitopedza unotongo cleaner system yako dzichitongobuda, hakuna kazhinji kwadzinonzi dzinozoenda kwadzingazokanganise utano hwemunhu. Asi kana zviri zvezvirwere unongobatira zvinongoitika pakusangana kunongoita vanhu kunyange murume nemukadzi. Saka nguva zhinji panozongokurudzirwa kuti vanhu vange vachizvidzivirira. Zvirwere zvese zvepabonde zvinana gonorrhea zvese neuwando hwazvo zvinongozokubata ukasaitawo bonde rakadzivirirwa. Asi kana uri murume anosangana nevamwe varume pabonde, chisinganzwisisi vanhu ndechekuti zvichida nekuti inzira inoshandiswa nayo kurasa waste products kubva mumuviri wemunhu. Saka paunosangana nemunhu maybe ndozva anozosara akaita, ikoko handizvo saizvozvo, nekuti unogeza zvakakwana zvokuti hapana kana any trace inosara ye waste product. Unenge ungori clean, unongoende munhu wese anoita bonde nenzira iyi anoziva kugeza kwaanoita. Pachirungu vanogona kushandisa word rekuti kudhucha, zvokuti ukapinda mumashops panogona kutowanikwa mamwe maapparatus anoshandiswa acho pakugeza, uchigeza zvakakwana zvisina dambudziko paunozosangana nemunhu. Right. Question yakakosha manje. Zvekutoti ndiye ndaifanira kutanga nayo, but anyway rega ndiibvunze. First day renyu mimi rekusangana nemunhu wechirume pabonde, da kuziva kuti chii chakanatsoitika. Ndoziva kana ari munhu wechikadzi, obvious kubviswa kumhandara kunorwadza, zvisingaiti. Imimi da kuti mutitsanangurire kuti first day renyu
maidanana nemunhu wacho here, makakechwa here, chii chakanatsoitika? Alright. Apa ndichada kutsanangura ndichipatsanura pakati pefirst time yekusangana nemunhu pabonde kozoita first time yepenetration. Zvichava zvinhu zviviri zvakasiyana. Ndakatarisana nemararamiro andakazviita. Sezvandareva kuti ndaiva munhu akakura vanhu vachingofarira kuva pedyo naye, ndiri munhu akakura achishambidzika zvokuti vanhu vaingofarira kungova pedyo neni. Saka zvaizoitika ndezvekuti mukukura, nguva yepuberty ndo nguva yekuti ropa rinenge richimhanyawo zvakanyanya. That is true. Ndo nguva zvekare yekuti sevakomana vanenge vachida kuexperienza zvakasiyana siyana. Asi nguva zhinji chaizoitika paizotadza kuwanikwa penetration, kunyange munhu ainge achizozama, asi vanhu vaida kuzama pese panguva iyi vamwe pacho dzaingova shamwari vachida kutora advantage yekungoti nekuti ndokwaakarereka oda kuzvisatisfya pakukura zveupwere. Asi zvichizobva ipapo pandakazotanga kuzova nepenetration yakanga yava nguva ndava munhu ndava kumirira maresults angu A-level. Ndave muno muguta reHarare. Ndo pandakazotanga kuita mapenetration. Zvakanga zvisiri nyore sezvamangotaura kuti mudzimai achisanganikwa naye kekutanga kubrekwa kwevirginity. Kunyange zvekare kuvanhu vechirume unenge uchitongobrekwa zvekare. Ende ndo zvinotongoitika, unototsemuka zvekare. Asi zvinhu zvekuti kana zvaitika hazvo in a normal way, unongonzwa pain kana mazuva mairi matatu yongohilawo zviri natural, zvotopera zvakadaro. Then maybe uchizodzokorodza maybe kaviri kana ketatu inombotirambe iripo ichimbopesista uchingonzwa pain, asi unozotanga kuona kuti inotanga kundodzikira kusvikira usisina chauchanzwa. Munhu uyu makange madanana naye here kana kuti zvakange zvakafamba sei? Alright, akabreka. Munhu akambozama tichiri kuchikoro zvekare. Saka ndichizouya tiri pa O level, ndichizoita A level akanga muno muHarare. Ndichizopinda muHarare ndichishanda mune kuStrathaven, ndakazosangana zvakare naye. Auya ndaishanda pub, auya kundonwa. Ndo musi waakazotora zvakare mukana akabhagena. Ndo musi waakazotanga kuwana penetration, maybe nekuwa nematurity ava munhu ati kurei. Kumashure kuzvaisiramba nenhau yekuti pamwe kwaiva kukura nekusati angati anyatsosimbawo. Saka zvainge zvakati netsei, asi panguva iyi haana kuzokundikana. Alright, enga ari munhu akakura stereki here kwamuri kana kuti mudiki? Aiva munhu aingova mukuru negore rimwe chete kubva tichingoenda kuchikoro. Saka ndingati panguva iyoyi ndakanga ndakupinda mumakore 19 kureva kuti yanga ari mu20 years. But makamutarisa uyu munhu wekuti akasikwa ane feeling yekuda munhu wechirume chete here kana kuti munhu aitongoitawo musikanzwa kuti da kumbonzwawo kuti munhu wechirume akaita sei? Iko zvino munhu ari married, dambudziko rinoitika nderekuti nguva zhinji anogara achida mifananidzo yangu ndisina kupfeka. Asi ari married kudaro anotonditumira zvekare yake. Ndogara ndichimunetsa kuti iwewe dambudziko rako richiri papi? Pakumashure ndaiti inyaya yekuti udiki hausati wava nemudzimai. Ko iko zvino saka neimwe nzira ndikakudaidza kuti ndo zvauri unobvuma here? Otaura kuti aiwa ina handizi, asi iwewe ndikangokuona ndo zvinotoitika pandiri. Asi it's not kuti ndizvo zvandiri, asi as long as uripo handitoregeri kutoita zvandinenge ndichida kuita pauri. Ndo kutaura kwake. Asi kuti utaure nezita kuti ungave uri mumwe wevanhu vakaita sekuzvarwa kwandakaita, haabvumi. Asi kusvika nazvino nekuti kutaura kuno akutopindawo zvakare mulate 40s, mulate 30s, asi zvakadaro achingori nepfungwa idzodzo dzakangoratidza kubva pakutanga tichiri vana vaduku. Tiri kupanzwa. Chakatanga chii imimi kurara nemukadzi kana kuti imimi kurarwa nemi semukadzi? Chakatanga chii?
chakatanga inini kurarwa neni ndiri chitorwa semudzimai nekuti pandakazotora wangu mudzimai ndakange ndatobva kutertiary education ndiri kutesha ndave kutertiary education asi ndatova mugore rechitatu ndo makore andakazonge ndichiwanawo mudzimai kunyange ndanga ndaanenguva tichidanana takanga tisati tamborara tose nekuti ndaiwa munhu akanga akatsidza kuti ndichada kuti titorane nemuchato pasina zvekutizisana zvinova zvinhu zvandakazadzisa dziri shungu kuti pamwe zvichazoshandura chimiro chandinacho chekuzorwa nacho asi hapanacho zvakashanduka asi chakatanga kusanganikwa neni ndichitorwa semudzimai nomwe munhurume. Makatombogara makore mangani maybe muchiitwa semudzimai makatombogara makore mangani? Kubva mazuva iwayo andakangotanga ndichipinda muHarare kusvika zvino ndo zvitongoripo hapana chinoshanduka. Aiwa no ndiri kubvunza kuti musati mazorora imimi time yamakatanga kurarwa nemimi kusvika musati mazorora pakaita makore mangani maybe apa pakaita makore akati wandei? Pakaita dzinoda kusvika ku 5 to 6 years. Right. Period yacho ndichizondowanawo mudzimai. Saka 5 to 6 years idzi menge musina mubvira mamborara nemunhu wechikadzi? Handina kubvira ndatorara nemunhu wechidzimai of which ndakazotora ndiine makore 25 asi ndakanga ndisina kumbobvira ndarara nemunhu wechidzimai. Makazotongotangira marora? Ndo pandakatangira ndo pandingori zvino pavanhu vechikadzi asi kunze uku sezvandareva hangu kuti permanent ndinayo boyfriend asi ndinowanzofarira mahookups kazhinji kacho ndinoda kuchinja, ndoda variety handidi kumira negumbo rimwe chete asi zvakadaro ndinowanzoda kutora vanhu vane vakadzi zvakare ndinoda kufambidzana vanhu vane vakadzi kazhinji kacho ndoshuviro yangu. Dziriko nguva dzandinosangana zvangu nevanhu vanenge vasati varoora asi hazvinyanyi kundigarira dhani pandinodanana nemunhu anenge aine mudzimai ndinoona zvichitora nguva yakareba tichinzwanana nekuremekedzana ndo zvandinonyanya kufarira kuti nditorane nemunhu anenge aine mudzimai sezvandiriwo. Ndinombogara ndichitaura nevanhu vechikadzi panapa ndichivabvunza machallenges avanosangana nawo, vamwe vachitaura vachiti ivo anogona kumbofonerwa kana neboyfriend nziya kuno vosvika kweko vozotambwa rafu pamwe arobwa atorwa mari pamwe pacho ararwa nemunhu haana kubhadharwa mari. Imimi pamahookups amunoita ndezvipi zvimwe zvamunogona kusangana nazvo futi kana mune zvamakasangana nazvo? Pamahookups kana kuti kusangana nevanhu kunyanya online gatiti online especially mazuva kwazara vanoda kuti netsei kuti mascammers azara saka kazhinji secommunity yedu iri very limited ine vanhu vashoma tinowanzokurudzirana kuti tinofanira kunzwanana nekunzwirana nekuita chirwirango panenge paitika dambudziko. So kazhinji ini zvandinoita kana ndikati ndaita huku apo yandaita online it's either ndandine mafriends ndiri pabhawa chandinoita kana munhu akati kana kuti tine kwatoda kuenda tirichahaya taxi kana kuti ndine motikari ndinotora nguva yangu yekuti handifaniri kupinda motikari imomo ndisati ndapa vamwe wangu signal yekuratidza kana ingave plate yemotikari yandabuda nayo ingave munhu wandari kuenda naye nenhamba dzake hongu pachigemu chacho vanhu vanomboita dambudziko rekutorerana zvekare vanhu asi usually ini kazhinji for safety and security reasons ndinoita make sure kuti chero even ndanga ndiri ndoga kuine munhu ari kumba shamari ndanga ndaenda pachanzi pamashops shamari ndanga ndaenda kuBelvedere ndiri pamashops asi pane munhu anoda kuenda neni motikari yake yakadai zvinhu zvese izvi ndinozvita zviri so fast zvokuti munhu andinaye haangaoni zvandinenge ndichiita asi ndinotofanira kuti ndizviite kuitira rimweni remazuva. Asi kamwe kandakambosangana nechallenge yakaita seiyoyi dzakanga dziri nguva dzakanga dzatiperei ndiri pane imwe club mukati meguta ndabuda nemunhu takaenda zvandanga ndichataura zvokuti handiwanzofarira mashort time nekuti ndakanga ndabhadharisa mari inokwanisa kuitayo $10. Munhu iyeyo akandiona asi ndaizvimwira hwawa kuti ngoti akanetsa zvake ndaitozvimwira hwawa ndisina kana pfungwa dzacho ndabuda kana kuti aiva akasanganisa neumbavha nekuti akazonditi handei ini ndikasiya zvinhu zvangu maparticulars angu mabelongings angu ndakasiya mucount ndikabuda naye ndabuda naye
akandoti akatondipa mari yangu, takatogara mbwa tichibuda tichipinda mumukoto. Achingopedza zvaakaita pandiri tiri mumukoto imomo, pakazoya umwe munhu wechirume wechipiri, iye achitoripo, wachibva watanga kuti ataka wachiti tipe mari yauinayo, tipe mari yatakupa, yedzera mari yatakupa yacho ishoma nekuda kwezvinhu zvawandiitisa. Ndo dambudziko rimwe chete randakasangana naro, asi ndakazoitirwa nyasha. Ndakamurwisana naye, umwe wacho akatiza, wandandagara ndabuda naye akandikuwadza, asi ndakazomukuwadzawo zvakatopfurikidza. Handina hangu kumhangara nyaya idzodzi, asi ndo dambudziko randingati pakusvika pari zvino chimiro chandakambotisanganei zvangu nacho. Ndo kazhinji kacho ndichifarira kuita maslip over, uyezve ndiri pamba pandakasununguka sepeshamwari kana kuti pandinenge ndichigara ndiri ndoga. Kazhinji kacho zvinoreruka. Chandisingadi kuita slip over ndiri kumba kwemunhu wandisingazivi, ende handitoiti. Ndinotoita slip over ndiri pamba pangu kana peshamwari, kwete kuti ndikaona munhu online ndoendoita slip over kumba kwake. Ndakagara ndakazviavoida. Kusvika pari zvino handina hangu dambudziko rinovanzonanangira ikoko. Slip over papa penyu ko madam anoenda kupi machi? Ndiko saka nekuda kwebasa pamwe pacho tinenge tisiri pangu nzvimbo imwe chete, umwe anenge ari kwake, umwe ndiri kwangu. Ndo zvimwe zvinoitika. Kana zvikasadaro ndipo pandiri kuramba ndichiinsista kuti kumba kweshamwari yandinenge ndichiwirana nayo zvakanyanya ndo kwandingaende. Asi chandinoavoida kuenda kumba kwemunhu wawasangana naye online kundoita slip off iri first time usingamuzivi. Maybe matanga mambowirirana mambofambidzana kwechinguva mukazoramba muchidaidzana, ndo pandingazoite ndichisununguka. Asi kwekutanga nekutanga handiwanzogamuchira chimiro chakaita saichocho. Alright. Ndofunga nekuda kwenguva mashoko amungadewo kusiyirawo kune vamwe vanorarama muraramiro venyu, kana kuti tingati vakasikwa musikirwo wenyu, ndeyekuti kudii? Uye zvakare mashoko amungade kusiyirawo kune vakadzi, madzimai vari mudzimba wakaroorwa, ndeyekuti kudii? Especially vanonyima varume bonde vaya. Alright. Ndotanga nekune vanorarama wari muchizvariro chandiri chino. Mashoko andingangotaure ndeyekuti ngatidzidzei kuzvigamuchira. Zvinhu zvakaoma ndinozvinzwisisa, asi ukakwanisa kutanga kuzvigamuchira unosvika pakugamuchirika nekumhuri, uyezve kunyange nenharaunda yaunogara, zvichiburikidza nemafambire aunenge uchiita nemabatiro aunenge uchiita. Ndo zvinhu zvandinoona zvakanyanya kukosha. Kunyange vanhu vakazoziva mabasa ako, asi ukaziva kwekumaitira, ndo pamwe somuenzaniso kuti ukaona uchinzi nehama dzaakutiza kana kurara nayo murumu imwe chete unenge washata. Iwa munhu wekuti kunyange zvakadaro siyana nehama, uwe unowana ruremekedzo kubva kuhama, ndo wanotanga kukumirira zvekare. Tichibvawo ipapo munharaunda maunogara, ukangokwanisa kurarama natural life usingazo exaggerate, handione uchinyanya kuita dambudziko. Kunyange tichiti zvinhu zvinorema, asi unokwanisa kugamuchirika, vanhu vachikunzwisisa kuti munganetseke zvenyu, asi hana dambudziko nemunhu, munhu anozviitira. Uyezve muupenyu tisararame as a liability. Ngatiwei tichishingaira kuti tiite zvinhu zvedu, tive hard working, nekuti we've got a lot of talents vanhu verudzi rwedu, asi pamwe pacho tinozodyiwa nekuda kurelax. But let us utilize our talents. Ndozviziva kuti pamwe pacho matalents edu anowandira kune zvinhu zvechidzimai, asi zvakadaro vamwe vanobva vagona kunyara kuti ini I'm a good hairdresser, but kuti ndinzi ndionekwe ndichinzi ndaruka vanhu musoro, anotanga kuzvidzikisira nekuda kwaizvozvo. Asi kana uchiziva kuti italent yako, vamwe ndo vanosona, vamwe vanogona kubika, ndo kunowandira matalents edu, ndinozvinzwisisa. Vamwe vanogona kutamba best dancers chaiko, asi anogona kuzvinyara nekuda kwekuti ndinenge ndiri munhu wechirume. Asi I think tikangota chase our talents zvinogona zvakare kutirerukira, ndokunga tiri kutanga tazvigamuchira. Uyezve tikadzidza kuti kana tiri musociety tinofanira kuremekedza vanhu, kana taizoita nguva dzekuti tinge tichibata basa redu tozviexcluda mucommunity, toendawo nzvimbo dzinenge dzakatambanuka kuti tinge tichiita basa rakata sairoro. I think zvinotibatsira. Then kune vamwe vanhu, general population, inosanganisira vanga vakadzi vari mudzimba kana varume, ndinoziva kuti mashoko anotaurika nevanhu kana macomment section amwe acho hautopedzi kuerenga warwadziwa. Asi chandoda kukuudzai ndechekuti nhamo kana kuti kubatwa maoko kunogona kuita sedambe. Kana uchinzwa kuti kuri ku next door, munoenda mukandonwa hwahwa mukatamba mukabhidha, asi musi wainenge iri mumba mako
wakubatwa wemaoko unogona kutanga kunzwisisa kuti zvinorevei. So mashoko ekutuka nekutukirira angangoitike zvavo, asi musi waunozomuka zvirumba mako ndopauchaona kuti zvinhu hazvisi nyore. Pamusoro pezvo, sezvandangoreva, kune vazhinji ndinonzwisisa kuti vazhinji vari mudzimba varume, vamwe vacho vanongova vakazvarwa serikuzvarwa kwatakaita, asi vanenge vachingogara vakazviavoida. Saka vanhu vanogonavo kuganza nekutaura mashoko akawanda akashata, asi chandoda kutaura ndechekuti panobuda murume wako achikusiya wakarara mumba hauzivi kwaanoenda, wanoswera nawo nechaanobata uchizivi, panobuda baba vako chaiwo vakakuzvara ivavo, zvichida pamwe pacho vakatopfurawo nemaoko edu. Saka pamwe pacho language kana taurai muchizosiya pemangwana, nekuti mangwana unomukawo nyara. Ndo mashoko andingataure kune vazhinji, nekuti ndinobatikana nemacomments anoitwa nevanhu, especially kana vachisangana nemunhu anezvarwa akaita urema hwatiinawo. Kwavari havazvinzwisisi, kwavari vanotukirira, asi handizvo. Uyezve kune vadzimai vari mudzimba, chandinoda kuvaudza ndechekuti kana makapinda mudzimba, kana makuita iwa munhu akasimba pazvinhu zvako zvose, kusanganisira imba yomukati, zviratidza kuti uripo wakakwana, nekuti pamwe pacho wakazobuda vanhu ivavo vakauya kwatiri, unogona kuzoona uchitadza kudzoka kumba kwako zvachose, nekuti basa kana robatwa ngaribatwe munhu achizviratidza kuti ndiripo ndakakwana. Ndo zvimwe zvandingangotauri. Aiwa, tinotenda mukoma wangu nenguva yamatipa vatariri. The voice is now yours in the comment section. Ini ndonzi Manas mwana wekwachibanda, akatibatira muchina anonzi Director Tabs. Tiri pano paChibanda Media. Kana muda kuti mukoma vadzoke zvakare, like the video, share the video. Mibvunzo yenyu ise mucomment section, ndomatichaitora imomo tozosangana zvakare panext video. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.